Hello guys, what do you say guys? What do you say? Hi Clara, should you say Tonderai? How are you Tonde? Should you say Bamni? Pershi, how are you? Cecilia, Joyce, should you say Drain? How are you guys? How are you? Let's look at him with Taure in the Jana. The Dagukuza story. Dambokuza in Yaya Kaitika. Time to share life. Time to share life. Time to share life. Time to share life. Yes, cheers. Should you say Princess? How are you, my chong? Should you say paive nomwe mukadzi so mukadzi uyu he aizvinzwa shuka mai mwana mukadzi uyu anga ari yani yese kwaigara ikoko munhu wese ainzwa naye ndiye munhu aitonzwa vanhu vese aitonzwa naye kuti ndiye anyway eriwo anga ari educated anga ane mari zveshuwa ende anga akaroorwa life yake yaiendeka nemurume wake ende zvechokwadiwo mari vaive nayo handichimaona saka vaine mari kudaro mukadzi but aizvinzwa anga nemabhotiki ake mutauni muya anga nemabhotiki ake anga netunhu twake business but mukadzi ye aizvinzwa zvazvokuzvinzwa zvazvo zvokuti ini ndindinese ende hakuna munhu anondiudza chokuita handikudzwi ende you know those people vanongofunga kuti chi mari is everything hanzi kowai mucherema aiwa ndangodzima light its late ka vanhu vakawanda varara its late kwamuri kuafrica vasadza tove kuma10 kuma12 amen nguva iko anomaona zvokuti kune vanhu vanofunga kuti mari is everything paupenyu they don't even think kuti mari inogona kuya ichidarika mienzi kune vanhu vanoshipa mari guys kunzoko vokuti chero anga akurira munhamo yakaita sei kana akakura akaita mari anobva akangana ivhiniko akabva kuti but ndi munhu akambotamburawo ndakadai yekuti ndosiya rumu yekuti ndakambokurawo ndakadai yesi kani mwanangu gogo mimi muri seiko kumba uko vanenge vasingatombo understand kuti ndakatombotambura ndikazodai anenge achitokufunga kuti zvangu zvatoita is done saka ndo zvazviri handimaona mukadzi uyu akanga asingatarisira vanhu pasi mushopu make vasikana vaiti vakataura kudai so mai mwana ukangowanikwa kana kuti wakagara pasi chero musina client kumabhotiki muzoda vanhu vane mari vazhinji vachangoda zvemabhotiki anoziva vanhu vane mashofa vanongoda zvemabhotiki mubhotiki kwanga wakagara pasi kudai so waitopinzwa bhizi mai mwana waingopwanya kana kuti wadonhedza kana something chikaputsika chete watodzingwa basa munhu angari rafu munhu angari ane utsinye woza utsinye wokuti wakawana mari ndabata mari mundiri chindoti everybody should worship the ground that I walk on ndo zvazvine mukadzi yeye but the husband was so humble mufunge so humble vanhu vekuti extend ekuti vashandi cheche vaiti kana akabuda kudai so vainyeya vachimunyeya ari boss kudaro vomunyeya kana achinge abuda mubasa meme vomunyeya kuti but chokuita hapanawo ibasa chokuita hapana wedini ibasa paya munhu anga achingori rafu even kumba uko aingoti musikana wese basa aingomushandira kumba kangouya chikafu chii ndanogesa une tsvina like munhu anga achingori nasty so anomaona munhu anga achingori nasty then it so happened kuti one day hamana kuti zvinofamba sei I don't know paupenyu apa kuti zvinoita sei ndobva one day achipinda pagedhi rake rekubasa rekukambani kwake koko kwanga kane mabhotiki kana chichinga chiri chicomplex cho achiona chicomplex chese achipinda ipapo ndobvaona pagedhi pakagara mumwe mukadzi anga akagara ipapo mukadzi wechichembere so ndobva ati mukadzi anodei pagedhi pangu ndobva atobuda mugedhi mumota make pagedhi apa ndobva nane mukadzi akati ukuitai pagedhi pangu hausi kuona kuti iprivate property panapa uri kudei bva pagedhi pangu ubva mai vaya mbuya vaya varamba vakanyarara zvikanzi ndikutaura newe hausi kuzvinzwa here kuti ndikuti bva pagedhi pangu anomaona ndobva mbuya vaya vasimuka vakati hauna kana kundimhorosawo kuti unzoti ndikudei wangosvika panapa nekupopota handiti ko uri kupopotei kwanzi kuno 2 p.m. rufaro kwenyu masikati akuno kwasidza ngweko ndori ubva ndikangasa nyaya yangu rufaro okay a minute past 9 ndobva mbuya vaya vati ndobva tsvinya akati ndikabuda ndikapinda mukatumu ndakadzoka ndakawana makagara muri pagedhi panapa muchaona zvandokuitai anomaona mai vaya mbuya vakati kuda pamwe majokisi
ndobva atopinda motikari make, ndobva apinda muyadhi make pakapakira mva pakamota, ndobva anyatsokudzoka, ndobva ona mbuya vaya varamba vakatomira imvechonga vakatogara pasi chaipo chaipo, vakaita zvokutogara pasi vakafunya chisero. Ndobva ati muri kuda tondijairira papropari panapa, muda kuti vanhu vati ndakaromba munouya muchigara panapa pakunzi panapa panogara mapenzi, muri kuzvifambisa sei? Ndobva apinda mukati, anditika ndobva anotora jagi nemvura. Ndobva musikana wake mushandi wake anga ari pasina, asi ndobva tomutevera akati musadira mambuya ava mvura, nokuti eji yavo mukavadira mvura hazvibudi, plus dematanga manzwa kuti vari kudei, musazvikanzi handitomboinda teni kuda ngoti vanhu vagoti ndakaromba mapenzi ari kupengera pano. Anoona ende iwe ukada kuramba uchitaurisa zvisina nebasa rese, anoona basa rinogona kungopera izvozvo, ende handitombokunyengerera ndandakana basa newe. Musikana ndobva anoti basa rakutopera, but akatadza kuti hazvina kubata zvakanaka. Achisvika akati saka imi muri kurambira pagedhe panapa, saka muri kurambira pagedhe pano. Ndobva akupirira mbuya yaya mvura, anomaona akupirira mbuya yaya mvura. Mbuya yaya akangotaura akati wandidira mvura, ndandauya pano ndine zvandandafambirawo zvandachida kuti ndibatsirwe nazvo, but wandidira mvura watadza kusvora, ukataridza kuti iwewe ndiwo nese. Handika unoda kuti vanese vakunamate vakudini, uri munhu angorira kufa upenyu. Chausingazivi ndechekuti there is more to money than there is more to life than mari yaunofunga kuti mari yako ndeinese. Asi nekundidira kwaita mvura uku kubva nhasi, ndoda kuti umbofilawo pain yekusemwa sekundisemwa kwawaita, kuti zvinofamba sei paupenyu. Ndo mashoko avakataura iwayo. Ndobva vasimuka mbuya yaya, ndobva vatofamba vakaenda. Ndobva musikana PA ati mukona zvamataura izvi muchiningirira hazvina kumira zvakanaka, muchituka mbuya maunzwa mashoko apedzisira kutaura ekuti paupenyu uchasemwa the same way yawandisema panapa, nekuti ndagara pana ona undibvunza nguva uchinditukirira ukandidira mvura, uchasemwa paupenyu. Zvikanzi newo kana uchida go tevera utevera, havana kana nebasa. Hey Lulu, how are you baby girl, how are you? Uri right here, I missed you too. Ndichauya kuseri zvangu busy kani wangu peace. Zvikanzi wandisema uchasemwa the same way yawandisema nayo is the same way uchasemwawo nayo. Andimona ndobva zvanzi apo patasvika ndezvenyu izvo zvivaro zvajara kudya vanhu chichichi zvichembere zvida kumusha uko munodya vanhu uko. Mbuya ndobva vafambawo, ndobva vadi vainda. Asi musikana yazvito dzakamubata akatotukwawo akatukirigwa chete kuti unodosandudzira zvokuita handizvidi zvokuti unondudzira zvokuita pane vanhu chichichichichi wada kuzama unogona mbuya vaya ndogona kukudzinga basa, nditombonyengera ndakana basa newe. Animani vajidari maralili kwasviba kandangoti ngandibudza zvangu murima. Zvikanzi mva vaenda mbuya vaya, mva vadzokera dai mukadzi amva apinda mota make ndokuenda kumba kwake semasi vaise. Asvika kumba kwake kwakuya murume akutobvunza kuti kukubasa kwakuri sei? Zvikanzi kune chimwe chimbuya ndofunga chatumwa vanhu vekumusha kwangu chaiko chimuroyi chaya chikagara padho pagedhe chachida kutondiroya. Murume akati wanzwa here kuti mbuya pagedhe pangagara pavanga vachidei, kana kuti pamwe inogona kunge iri hama yako kana kuti vatumwa, kana kuti vanga vachitsvaga rubatsiro. Zvikanzi handitomboinda teini varoi, nditoziva kuti kumusha kwangu nenyaya yekuti ndakabudirira ndine mari ndoita zvinhu kumusha kweduko, varoi vakatondimaka, saka vatumwa kuchite kubva kumusha kwedu toya kuzondipinza bhisi. Adiwana saka ndangovatuka ini ndikavabva ndatovadira mvura, vanga vachirambira pagedhe pangu kutaridza kuti munhu ane atoya nemisheni chaichaiyo. Murume ndobva ngotedza zvinambata mushe, ndobva ngoti but haudiri munhu mukuru, mbuya vari kumbotora kunga vakura zvakadini. Zvikanzi mheno zvima old witch zvokuti angobrush aside. Ndobva zvanzi yapera nyaya. Handitika mva vavati havo mangwana hapana kuita 2 days, muri kunzwa mukadzi yakatanga kungoita zvinhu zvisingahwisiki, kungogwara so zvisingahwisiki, kutanga kungogwara zvisingahwisiki. Hanimaona akungoita chigwere chekuwazhara guys, kunozvi chigwere chekuwazhara chokuti unenge uchingowazhara 2 minutes ahla. Handi vanhu vane mari vanomaintaina figa, vanenge vachimaintaina figa dzavo kavadi kuita madhafunya sisi kudai. Hanimaona 2 minutes akungodla, 2 minutes chatove chigwere chakutoya ichi akungodla mai mwana 2 minutes akungodla. Kuya akaenda kubasa kuya mumaimboti achiti handidyi zvese achidya mafurutu namaapple ndozvo zvakazara patebhuru, akutoti handisi kuguta, anotoda riu chikafu chaicho chikafu chichi odya mai mwana chivi akungodla mai mwana. Munoziva kuti pa2 weeks anga atosimba kuwedzera makejisi kudai. Hanimaona kumba kwacho cheko kumba cheko zvikatoshamisa even musikana basa kuti medhemu vaiti zvinhu zvavazvidyi zvese izvi iko zvinhu zvavakudya akudya zvaikona pakanopera mwedzi guys anga apaduka. Munoona kana bhodhi chida kungosimba unogona kungosimba, akabva angosimba izvozvo kutopaduka kudai so mukadzi yakwabva atoita madhafinya chaiko. Hanimaona zvokuti chero vana vake vakati mama ndime here apa, kungosimba zvokutodaro zvokutoti nehembe kazhinji kacho kana ukanyanya kusimba zvameno zvazvinongoita so negaro roita kunge fleti so masure okuti unge wakaainiwa kazhinji kachona. Hanimaona
atove nezishepu mai mwana risingaitiki mai mwana apa remember kuti aiona bhotikika achimodhela achioneregwa achidini life yachinja nenyaya yepride yave naingo takasangana nemunhu kudai vanhu vosoti vachivhunduka chichamusoti izvo neiwe kochii zvese asimba nehure inosimba kamatama zvese everything animaona akunyara kana kuenda kubasa kuya akunyara kana kuita sei mai mwana haana kumira akati mwedzi wechi2 chikafu chigwere chekudya ichi hachina kumira wakatowedzera kuramba achidya nekufuta kwaita aiwedzera mai mwana ungodya mapleti 3 murume akasiya chikafu nevana uchipindira animaona achidya kusvikira azonyatsokufuta zvokunyatsokuzoenda chaiko chaiko animaona zvokuzoenda chaiko chaiko zvokufuta zviya zvoti murume chaichai akatanga kutotanga kumusema murume ndiye yesimai paida ndiye akatanga kumusema murume akati inini when I married you ndamborora munhu akadai inini ndakaroora munhu andoziva kana zvotodai so I am falling out of love handichakwanisi kuti nditambe chidanana newe anomaona murume ndobva tanga kutoti zvoti pamubhedha chapa aitotora bhedha posheni yemubhedha ndiyaitora wakawanda murume wovata kuchikona uko bhurugwa ndikura bhurugwa racho rinenge karakurawo rawedzera kupendi wanga wachimbori kapetichi bhodhi wakupfeka zibhurugwa zimazi x large 17 anomaona murume atatama atoenda nogara muspare bedroom akati ina handingazvikwanisi anomaona kuti azame kuenda negumbo rafuta iri ruoko rwarembera zvadai zvese kungofamba kudai so vanhu vese ungoti handiona shamwari dzake dzaitamba nadzo kana une mari kandi tichiita certain activities shamwari dzako dzinowanda shamwari dzaona kuti hazvichaiti zvangove so vatanga kutiza kudai kusara kuri one kudai so kuita kunge kakutosemwa chako chako nevanhu kusemwa chako chako nevanhu ndobva vanhu vese vatanga kungoswedera kure naye chingoswedera kure naye chingoswedera naye mubva kwasara iyeye waida kudzinga basa pa personal assistant yake akamutera ndiyo akati this is not normal izvo hazvisi normal izvi because anga kutofunga akatomboattempta suicide ka2 kuda kuzvura nethe way anga afuta from the body anga ari nethe way akazanga afuta kunosvika anomaona akattempta suicide twice but haana kufa ndobva iyoyo ndiye munhu waana akasara peya yeye aituka achishungudza achiti ndiyo akasara ikati mozari chi izvi this is not okay. Yes, it's a real story, Margaret. Real story. Akati this is not okay. Tadi kuti chimboenda kwa pastor. Antika kana kutsvaga vanhu vari spiritual vambono tosati chi. It's not normal kuti pa 2-3 months matoda iso. Handimaona. Ende mugubva musikana yamudza kuti but inini ndikuramba ndichingofunga kuti this has got something to do maybe nambuya vaya makadira mvura vari pagedhi. Musikana yakaramba chingotsikira zvikanzi vanondizivirepi. Handimaona iya izvi brasha ufa chizviramba but musikana yangori ne 6 sense kuti mbuya vaya pane zvavakaita. Handimaona. Ndobva vati handei akambotanga chiramba zvokuenda kumaandona nemari anga achiti tiende kweseko zvokuti ende kumaprofita tinobvunzirana kuti kudini airamba handimaona even kunganga kwacho airamba handimaona achiti hazviti if I keep on eating maybe mavegetables opiwa mavegetables aya haguti opesera anopinda hesi memory kashiri opesera anopinda munhingikiri muchikafu chaimo chaimo handimaona akudya chikafu chevanhu si chinenge chasiwa chiyani usiku aitonyanga kutonyara kana asina kuguta dzimwe nguva kunyara kuti otaimira vanhu vavata omuka sezvo murume anga atama omuka achizvizvivara enda kukicheni kunotsvaka chikafu chekuti adle usiku asingasaguti ane muri kunzwa ndobva asvika pakuti musikana ndobva ramba chingomunyengerera tika handei kani handimaona takashana ndakamakandipawo basa panguva yezvinhu zvazvakandiomera zvisinonimira zvakanaka and at least the least chandokwanisa kukuitirayo kukubatsirai kuti mugaine confidence yenyu back nokuti kwazviri kuenda kwakunamira zvakanaka munhu isa kutokusemai handimaona but shoko rakatagwa nambuya vaire kuti kunidira mvura kwawaita handiti wandisema kutadzana ndakugeza newe uchasemiwawo ndiri kungofungira but iya zvibrusha side handimaona ndobva one day musikana yakaona mbuya vaya handimaona vachifamba murodi ndobva atevera mbuya vaya ndobva ati kuna mbuya vaya ndanichikumbirawo kuti zvikanzi siyana nenyaya iyi haisi yako iyi nyaya iyi ndo isitombori yako siyana nayo handiona ndobva nyatso kutove shuwa manje kuti mbuya vaya pane zvavakaita handimona ndobva dzokera kuya kwakuna bhosi akati mozati chi mbuya vaya pane zvavakaita tadi kuti ndavaona mbuya vaya ndikavatevera ndikataura navo vakati ndibude munyaya ichi handika haisi yakune uyu unofa kumbodzidza leseni meaning to say kuti vanozva zvavakaita pamuri but atitsvage tiridzokere aimboita pride achiti handiende handivatsvaga ndidini azona asvika pakuti munhu wese amusema ndobva zoti kune musikana ya handi tinotsvaga manje tovawanepi ndobva vatenderera vachitsvaga mbuya vaya vaya musi wokutanga mbuya vaya havana kuvawana ndobva vazoti dhee rechi3 kuchera kubasa kwayanga asingasaenda kugara ari mumba handimaona achiti akangohlovata odzira kusimba akangohlovata dhee rechi3 musikana ya ndobva ona mbuya vaya vadzoka vagara pagedhi paya ndobva aenda kuna mbuya vaya ndobva anyengera akakumbira akati ndinokumbirawo mbuya vaya vakati paupenyu
chero wozogara chero woita mari yakaita sei chero woita munhu ari nani paupenyu usafa wakatasira mumwe munhu pasi kana kusvona anofanira kuti adzidze lesson igoita lesson paupenyu hwake because even kwauri ndaimukunzwa ndigere pano pagedha pachikushaudha uchipinda uchitakuriswa mhuka muziva varongo vanhu vane mari anofamba nezvimbwa zvavo andimuziva uchitakuriswa mhuka pa uchitukwa uchiita sei andika ndiye munhu ari kuuya uchipleadha uchikumbira tanzi kana pane zvamakaitawo kana iri chimuregererei hasitori munhu ari right ngadzidze lesson musikana akakumbira akati zvinowanikwa muti asati adzidza lesson adzidza anomaona ndobva aenda kunoudza medhemu yakati medhemu nditori right kuti mbuya vayani zvakaita ati ingoendai munokumbira regerero pride manje yanga yabva ndobva ati handei ndobva vatakurana nemusikana uya ndobva vaenda ndobva vawana mbuya vaya shishuwa vari pagedhi handitika ndobva vasvikawo vari pagedhi payapaya ndobva atanga kuchema achikumbira mbuya vakati handina kesi handina chandiri kukuregerera iwe wakatsvinyira vanhu vakawanda unotsvinyira vanhu vakawanda ungori munhu angori nastiso paupenyu hwako andowana ungori munhu angori rafu ungori munhu ari toxic hauna kuti ungada kuregererwa gara wakadaro ndotudzidze leseni kuti mari yako haikwanisi kutengera zvaunoda pane zvimwe zvinhu zvokuti hautenge kune zvinende usangofamba uchijairira vanhu vese vese andi ndobva vapleadha vakakumbira vakapfugama pasi vakakumbira mbuya vakati chidzokera kumba usafa wakazviita futi paupenyu hwako une laki rekuti wandiona andika endewo zvangu nenyaya yemusikana uya nemwoyo wakanaka ndiye wandadzokerera panapa ndiye munhu atokununura iyeyu otherwise wanga uchingofamba waizosara uri wani munhu usachikusema sekusema kwawakandiita musi wakandiona ipanapa ndakagara panapa ndisina chandachaura ndandatofambira zvadaifambira ukandidira mvura ndanga ndakuita sei andimoona ndobva zvandichidzokera kumba kandidzokera kumba ndakadasvika ichidzokera chaungoda ndikudi uri pano dzokerai kumba zvichaita ndobva azodzokera kumba kuya ndobva adzokera kumba ngotanga kuongona akagara ndofunga kuti dhezi atanga kungoona kuti hachisina zvechikafu chiya hachachikwanisa hachadi chikafu chiya akungonwa mvura adzokera ngodya like appetite yake yakudhara yabva yadzoka andimoona bhodhi yawo bva yatangawo kudzokawo mbijana achidaro so kusvikira azongodzokawo paposition yake ndokuzotanga kuitawo murume akutanga kumuonawo achiti akuto kune murume wakandisema saka dei kuchinzi ndakagara ndakadaro wanga utondiramba atobuda nemwe bedroom like but anga akuitaurawo achityika zvokuti mbuya vaya ndakatsiugwa kesi andimoona so what am I saying ndingozamatsana nenyaya yemacases vanhu vakawanda tinofunga kuti macases paupenyu hakuna andimoona macases paupenyu ariko guys macases ndipaupenyu aripo ende problem atinoita tofunga kuti macases ka ane special way anoitwa nayo kuti munhu azonzi agamuchira case there's a special way unoziva kuti ndisina kukanganisira Margaret ndisina kana kukanganisira inini and then you just decided kuti unongoda kuingoita nasi sometimes ndikangozi andowana ngozi zvakaoma shosho andamita sei do you know kuti that can be a case chache inogona kuaffectawo zvimwe zvinhu paupenyu hwako munoziva kuti vazhinji vedu paupenyu hwedu musana nhasi chako we are affected by macases isi takatokangamwa nezvazvo takandotaura zvimwe zvinhu kune vamwe vanhu tikatotuka vamwe vanhu tikatotsvinyira vamwe vanhu tikatosema vamwe vanhu tikatopfira vamwe vanhu tikatoita move on tikakangamwa but vanhu vaivai vakabatikana vanhu vaivai vakatosunga play panguva iyoyo vakaita zvinhu izvozvo akati it will never be well with you ende zveshuwa nanhasi kuna vamwe vakarogwa vakawoshipa varume ava zvokuti pese paingosvika akatanga kuscratcha ivhi shamwari dzaitamba nadzo kuti handingatambira nasina murume vasina varume ndakarogwa inini ndotamba nasina varume kuti chii chacho munondidzidzisei handi ndotamba nanhu eklasi yangu ane varume muri kunzwa kune vanhu vakadaro vakaita kusvika pakadaro pakusvika pakuti even right now marriage idzodzo dzaparira marriage idzodzo kana kunyengwa murodhi kuti hanzi mhore makadi hazvichaonekeri hapasisina chero akafamba kudai kunzi makadi yenyu haachanyengwi nenyaya yekuti kune vamwe vanhu anongoisa macases so ndangoti hangu tingotaura nezvozvo because ndanichingozvifunga ngoti nyaya iya yakamboitika so tingotionesana zvedu sevanhu kungoti munoziva paupenyu sometimes kutsvinyirana nekuvhairirana tosa vamwe vanhu pasi handika nekufunga kuti maybe ndine mari yakakura stereki kana kuti yakawanda stereki andimona so inini I can do what I want and go away scot free because I've got money and kune vanhu vanototi ndinotamba navanhu veklasi yangu munozviziva kune vanhu vanotaura kuti ningi haisi klasi yangu anogona kugrupa munhu kuzvidza kuti ningi haisi klasi yangu handitambi neklasi dzakafanira dziya she's below me she's beneath me I can't be friends nemunhu akadaro anogona kutotaurira munhu kutojaja munhu nenzira yakadaro andimoona kuti ava vatema nditamba nemayellow bonini ini ndiri slake ndotamba nemaslake ndingatamba nevava kuti yes nonto kuti ndiva nani
ndopatasvika uyu ana mari irombo I will never want anything from her. Handina chandofa ndakada kwaari, saka hana basa kwandiri. Kune vanhu vanodaro, munozviziva. Kune vanhu vanotaura mashoko iwayo ekuti akakutarisa kudai so hauna basa iwewe. Hana basa nevanhu, ane basa neklasi dzevanhu vake vanoti ndo klasi dzangu, kuti at least uyu ane mari one day ndogona ngochinjana motikari. Iwe hauna motikari, so you can never be their class. Ukuti akatarisa vanhu kudai so anotonyatsa kusvotwa nevanhu, kunzwa kusemeswa nevanhu kuti uyu hasi weklasi yangu. Andimaona. So paupenyu ndangotitaure nyaya yekuti munoziva kuti macases ariko. Kesi inogona kubva zvire kuti inobva kune munhu ari padhuze newe chete. Kesi inogona kubva kune total stranger yausingazivi. So sometimes it's just okay to be nice to everyone. Andimaona. It's just okay, it's priceless just kungove nice to everyone. Kungove, just nice to everyone and you pass wodarika zvako. Because the case can come from anyone. From anyone. Anyone. Ndakambonyora mazuva apfuura papapa ndikangonyora post ndikangoti guys musafamba muchituka vanhu vakuru vasina kutanzirai. Ndakatoona kuti vakaona vanorasika. Kurasika chaiko chaiko. Kuti all in the name of entertainment is social media. So because vanhu vari kutuka, newe unongoenda kunakira kunotuka. Unomisa zvinhu paupenyu hwako. Unomisa progress mukati muupenyu hwako. Because chinonzi moyo wakaoma. Chinonzi moyo chinoroya kudarika munhu anobata mushonga. Chinonzi muromo chinoroya kudarika munhu anobata mushonga. Tsamwa inoroya kudarika munhu anobata mushonga. Misodzi inoroya kudarika munhu anobata mushonga. Ndakatoona kuti vana vakawandisa serekika vari kutorasika and they don't know the implications, kuti unongoita munyamango unongosira kuti but uyu atuka apa handidai munhu mukuru uyu andika ende mwana uyu tsamwa zvatopera. Tsamwa iyoyo inokushungurudza zvokuti dhupa upenyu. Ugofunga kuti ndakaroiwa ndopaipa nozoya chinzini ndakabatirwa mushonga ndofunga hama dzekumusha kwedu dziri kudai makutoro accusawo vanhu asina chavanoziva. Sometimes tinozviroya tega paupenyu wedu. Tinozviroya tega nezvinhu zvedu zvatoita, especially social media yaita kuti tive varoi vakuru cheko. Social media yaita kuti tive varoi vakuru. Varoi vekupedzisira. We are now witches. Changosara kukwira broom. Ende muroi ndikudzei hasiriye munhu anofamba usiku chete. Kune vamwe vanoroya masikati machena. Kune vamwe vanoroya makuseni chaiyo. Vazhinji have become witches of social media. Because vatinotaura muromo yedu haisisina masefa. Hatichakwanisi kuona kuti zera ratiri kutuka izera rakaita sei. Not to talk kuti kana ukanzi mozati sometimes it's okay. Kune zvimwe zvokuti haupindira unena zvonongoona wodarika because it's none of your business. Hausi wemo haunei. Matukiro ndakawa hana yangu kurova. So not zvokuti I had something to do with that or anything. But vamwe vana, especially vangu vepano padiaries, ndakaona chikanda vamwe mashotsi ipapo. I was so ndakati vana vanomboziva here ma-implications ezvinhu izvi. Do they know? Kuti as much as it's entertainment, it's social media, kana upenyu hwako ukamira unomira uri one. The rest is social media penyu unoramba uchenderera hwako hwamira. Because of something that you wrote, uchifunga kuti tikutamba. Because of something that you said, uchifunga kuti entertainment. Entertainment yedu iyi ngaive nepekugumira. Sometimes unotoonawo vanhu vakuru chaicho. Vanhu vakuru chaivo namai cheko vachita kukuzirira, vachita kunyora zvinhu zvokuti unoti nhai Mwari. Anoona amai ava zvavari kunyora izvi kana vakanyoregwa noti social media yazara vanaka. Social media yazara vana ma21, ma19, ma20. Saka ndakatarisa munhu ane 40 years kana 41, 42 kazhinji vacho titori vana mai vavo. Anoona titori zera vana mai vavo kana kuti mai vanogona tovi vadiki kwauri. Vana vadiki. Saka uchinyora kudaro vana vachiona kakutuka kudaro mangwana. Hatifungi kuti right zvatiri kunyora izvi mwana umwe mudiki akauya ane 22 akanditi bvu mazishoko aya unozunzwa sei. Hatizvifungi. Unotoona mai vavo mbeche unotoona comedy nemanyorwa inototi yei. Ya zvakaoma. So vaningina vangu madzikoma angu vana vedu vari panapa, be very careful patinofamba kumabasa kwamunoshanda. You are not better than other people. Hauna right yekusema vamwe vanhu. Unozviunzira chituko pamusoro poupenyu hwako. Hauna right yekuzviona kunge iwewe you are chisemigod. Kuti you want everybody to worship the ground unofamba une class unoti indo class yangu vamwe vanotokusemesa vanhu. Unozviunzira zvituko. Sometimes it's better kungove quiet so.
zipeta ngoona wakanyarara wosiya zvoinda. Keep your comments mumwoyo mako. Chinonzi kesi chiriko vadikani. Vazhinji right now chako vatambura kutsvaga vana nekuda kwemakesisi aya. Pakataugwa soko pamusoro pepenyu hwake. Soko iro rikagara ipapo rikabatira ipapo. Vazhinji vatambura atosvika pakutochembera kana murume hana. Pakataugwa soko pamusoro pepenyu hwake achifunga kuti ijoko. Pakataugwa soko neumwe munhu. Nanhasi anongonyengwa achingovatwa nevakomana nevarume vakasiyana-siyana. Marriage haifi yakabuda. Kune yekuti anopinda mabasa nhasi kana kuti basa hariwani. Pamwe waimbori bosi. Kubasa kwako uchibata vanhu nekuseri kweruoko uchibata vanhu kake. Pakataugwa mashoko. Nevamwe wakatira rafu kubasa ikoko zvokuti nanhasi pakapera basa iro hauriwani basa. Wakabata ma-PhD wakabata but basa haribudi. Haribudi. Because of the cases that you have brought upon yourself, usingazivi, unknowingly, uchifunga ti entertainment, only in the name of entertainment. Try to save mashoko. Atinonyora. Because mashoko ayane simba. Try to see. Zvaunenge uchinyora kuti pandinozonyora vakaverenga vanonzwa sei. Pavanoverenga vanonzwa sei. Sometimes zvakanaka kurelate kuita put yourself into somebody's shoes. Zvinoita manje. Inyaya yekuti inenge iri competition yekuti ndofunga kuonekwa kuti ndiri savage, mukomesi chafa utondiziva kuti ndina me savage. Mufunga utondiziva kuti ndina me savage. Competition yema comments. Whether uri ghost, whether usi ghost, behind a ghost person there's a human being aripo. You bring cases upon yourselves. Nezvizvinabasa. Social media it comes and goes. Inouya yopera. But life yako iriko. Ende kuseri munoda kukudza ichokwadi chiri pachena. Chekuti hachingabudi pachena tunyatsochiona but chokwadi chiripo. Do you know kuti vazhinji kuseri kuvari kutotambura vane zvakawanda zvokuti arusha kuti osova sei but paFacebook apa munenge muchimubhiga. Munozviziva. Kuseri ukuku. Anotora nezvakawanda zvinenge zvitomuchi manje dambudziko anotora neproblem kuti usiku pamunoti bye muchinovata iye havati. Ane one secret problem yake iri kunetsa but panouya mangwana kwaedza kudai pamberi pevanhu kudai munenge muchiti hazvinhu zviri correct. Uyu ndizvo. That person cannot come here and tell you kuti guys ndikutotambura ndashiya kuti ndoita sei. Anoenda kana kuzama kunobatsirwa muzvisecret. Anoenda kuzama kunofonera vanhu vanobatsira vaya in secret. Because pachena pakwanise kuya chikudzai, we put a brave face. We put a brave face pamberi pevanhu but kuseri unongoziva kuti ndine dambudziko riya rakadai so randinaro ende kuti uritaure hazviiti because you crossed so many people, you crossed so many paths dzevanhu. Uri munhu ari nasty anongotuka vanhu every day. Uri munhu ari evil anongonyora unoda makuhwa kuchifamba tsvaga nyaya dzevanhu. Munoziva inini ndofunga pache zvangu cheko makesi pamwe nenyaya yekuti unknowingly unenge usingazivi. Anomaona pane pokuti paupenyu unosangana nezvakawanda. Icho chakambondipusha papa ndofunga gore rero yaba guys pandakati inda kuda kufara mvenge kai kungoti zvimwe zvachandichaanza kurangarira pane nguva. Maybe probably kamwari anotaura newe but unenge watomboona pepe kuseri kuzvimwe zvinhu chikuti kwapa sei zvadai kwapa sei zviri kudai. Iri misodzi yevanhu. Makesi ariko guys. Ariko. Iri misodzi yevanhu iri dziri tsamwa dzavanhu. Munhu anotouya anokurovamba mari nani pane munhu anokunamatira in silent. Munhu anotouya achitokurovamba mari nani pane munhu anokudonhedzera musodzi kana kuridzira tsamba. Mufunge. It's so ndangoti tingoonesana zveduwo nguva dzino dzeusiku kudai so. Anomaona because tinotorasika kazhinji kacho tisingazivi. Iko zvino mazivano only in the name, especially only in the name of entertainment. We say a lot of things. Zvokuti chero wawe wega kafunga comment yaunonyora unoti ndindanyora iri comment but wawanyorera comment atoiverenga atoiona. Ende zvaatoresponda panguva iyoyo pacomment yako you don't know kuti ati chii kuti ati mwa here kana kuti ati kana kuti ari kuchema nayo here comment because zvazvinoita nezvekudai so ndoda kudza ichokwadi. These people they do cry in silent in private. Mugare makazviziva. Mugare makazviziva kuti nyese kudza ichokwadi. Masocialites ese zvenyamunoona kunge akasimba pasocial media apa hapana munhu wesimba apa. Hapana munhu wesimba. Masocialites ese
hapana munhu wesimbi. They cry vanhu ivo vaya. They are affected at some point. But hamene zvazvinoita pasocial media apa zvine addiction zvinizvi. Chero wangoteka uchinzoona kuti panapa I need my peace, ndoda kutongovhara ndinyarara my peaceful life, unokora kana wangodzoka. Pamunenge muchituka paya, be very careful, especially munhu anenge asina kukanganisira, asina kutadzira. Kune vamwe vanokuti haakutadziri, haiti sei, hatombokuziva, anambotaura newe, just go and bombard nemashoko. Be very careful. Munhu akutuka mukadzorerana hapana kesi inobata, because matukana madzorerana. Ukaona ukatuka munhu akakunyararira, zvaaresponda achita ipapo, you don't know. You don't know kuti aresponda sei. Let's try to be nice, guys. Zvikuru sendanyatsa kuza chokwadi chimwe chisingataugwi nemasocialites. Kana vari vega kuseri kuunotochema. Ngona chikanyanya kupata chako chako because anditoti crying remedy. Ari vega vanochema pamberi apa voya votukirira voita kunge vari immune, kunge vasingagwadzi, kunge vasina basa nazvo, kunge vasina chika. Kana vari vega sometimes akadzokera pamacomments enyu anochema. Inyaya yamari yaZuckerberg. Vanochema. Ani muri kunzwa vanotobatikana. Pane pamadhezi mandaitaura nevamwe vanhu vakuru chacho, mabig socialites, andika vachitomboti munoziva nezvino ndakachema zvokuti achinzi ini ndomoita SIS MELLY ndochema zvangu, ndobayiwa mamwe mashoko acho, ndombozochema ndiri ndoga. Ndikati okay, so unotoziva kuti vanhu vanotochema kana vari kuseri uko. Kana vouya hazvizoiti kuchema pavanhu, because unozotogwa seweakness kuchemera pavanhu, ugotogwa mascreenshots, ugozoshora kuti ndakachemera chi pavanhu. But mugare makazati hakuna munhu asingachemi. Vanotobatikana zvokutodaro. Chikumbiro changu madiaries akateerera, nyaya dzisinei nemi, musaenda kunotuka vanhu, please. Musatuke vanhu nyaya dzisinei nemi. Zvinani kuenda ngonoona henyu kana iri entertainment monakigwa moseka. Mashoko mamwe ari dhipu ndakarohwa nehana ndichiona vamwe vana vadiki vachitaura mashoko, kunyora mashoko kuti muroi. I was really shocked. Ndainda unovhura profile kudai soka ndoti Mwari, God have mercy. Vana ava havasi kuziva. They don't know. Iyi nyaya iyi hainei navo, whether vari kutukana nemunhu wavo, kwaiwazopinda pakunodza munhu kuti muroi, zihure, papi. Apa zera iri muzera revazukuru riri kudaro, ndakarohwa nehana. Ndine vangu pano padiaries vana vandakapindira muinbox, vanozviziva. Vandakapindira mumawhatsapp, ndikati mwanangu, ndichitora comment ndoti mwanangu, this is not it. Ndobva ndamuonesa kuseri. I'm happy kuti vese zvavo vakagona kugamuchira kuti hii mozati tisingati nechingoti ndikungodaro. Ndikati maimplications regai ndikusanangurirai, ndaita zvekutode kuda audio maimplications azvo zvinhu zvemanangu. Entertainment yakanaka chose, go and you have entertainment, but try noona kushoko rawanyora rikaudzwa mai vako shoko iri rawakanyora apa ndiwe kai unonzwa sei apa. You don't know the story, hauna chokwadi nenyaya yacho, wakakungonzwa unonzwa sei. Zvikanzi ndingatobatikana, ndikati this is it. Pfeka bhutsuwo dzinenge dziripo. Sometimes tinombopenga tiri vanhu vakuru kudai, penga chaiko matiri nambuya kudai, ingoti dementia yabata kana kuti mental health yabata, haiwa ndiwana mbuya mental health yabata, mungotarisa modongorera moseka yenyu moinda. Mamwe mashoko acho anozoita too deep to the extent yekuti apa musazotwiste mashoko angu, guys. I am talking to my own kids, madiaries angu. Handisi kupindira nyaya dzevane kana kuti ndikumirira munhu kana ndikudino, handinei nenyaya dzacho dzizoenda nditombozipindire ndadzinei. Anomukona. But I am telling my own diaries. Those are kureva mchemberiland. I understand what you are saying very perfectly well. Trust me on that one. Ndosakaanza nchiti amenezva zvinoita so. Ndosakaanza nchiti amenezva zvinoita because sometimes sure unobata icho kwari unobata nemweya nzvimbo panzvimbo yaunenge uri papo zviri kuitika paunobva wahakira. Ndosakaanza nchiti amenezva zvinongoita so. I get exactly what you are saying. Ndozvinzwisisa. Saka sometimes ukaenda ndaunoona nakigwe chaizvo, but try to tell yourself kuti I'm not going to comment. Handisi kuzotuka because mweya unenge uri panzvimbo paground papo kachinja cho unenge uri mweya wokutuka chete. Mweya wokutuka chete. Tarisai tikungodzembereka. Tarisai vana vari kungodzembereka. Tarisai vana mamereji aramba. Tarisai zvakawanda. Hatichazivi kuti zviri kubva nekupi, zviri kuita sei mudzimba umu, mamereji ari kusheka. Makesi iwaya papa social media.
iwaya kungoti munhu anongo ariko zveshuwa kana mubhaibheri chaimu chamukanoverenga chako nyaya dzemakesisi dziriko dzirimo nyaya dzemakesisi amona senyaya yandakudza yemusikana yoyo yamukadzi wetu angari tikuti angari mungana wana 2 sangari mukadzi wechidiki yekuti aifunga kuti ndinese hai nini zviri correct handifi ndakamari can buy anything yakatedza kushanda pakutenga murume wake mari zvauya nepamwe regai kungoda kutuka muchembereri kutuka hakuna chakunobatsira enda hakuna chakunombo kutozvunzira munyama makesi chaiwo munyama chaiwo munyama chaiwo unofauri munhu anenge achingopema vazhinji nenyaya yekutuka vanhu unofauri munhu anenge achingopema chete unosungirwa play kunzi hauna chaunofa wakabata chinoendeka mukati moupenyu wangu mari goya igobhururuka ugoti vamwe vakaromba pasina kuromba iwewe ndiwo une kesi iri pauri une kutukwa ungona murume wangu ngotanga kukuitira mashiripiti mumba makagara zvakanaka uchitoti murume wangu ine haaiti ungoshaya zviri kubva nekupi wakakeswa kuti uchafa chimurume wako achakushungurudza kusvikira watendeuka ungona munhu akukushungurudza uchiti zviri kufamba nekupi zviri kuita sei zvinhu zvikasunga mukati moupenyu hwemunhu zvinosunga zvokuti kana unosvika pakufunga kuti riga ndizviurayi ndife zvangu zvipere zvizorori unosvika pakuita kufunga mweya wesuicide aino kuti zvandataura zvakubatai manyarariro amakaita so food for thought muri kunyatsogaya nezvazvo but it's the truth though ichokwadi taimbofarisawo tichiita makomenzi wayo yakadaro musafunga ndatina kubva neko ndaimbofarisa makomenzi wayo dzimwe nguva wega waisoti ukafunga komende wanyora kuti mwari ndibetsere mwari ndiregere wodzokera kunoita makomende ako enda nodhilita vakawanda maiona makomenzi angu ichinyora chidhilita ini maiona ini pamwe ndaizokuita munyama kuti komende inenge atotongwa kutozodzokera ndonoidhilita paunochanoitsvakiwa uchaiona uzoiona ako mastreet ndaiveneka ini ndokurumidza manje kuti kufunga kana ndangoti hei ndomanya kunodi kodhilita saka kamwe yakachindokaziva musawire mumatrip aya akasiya musawire matrip enzvuzve chinonzi cases there mweya wako akira nokuti mukangoziva kuti pagemu ratinoita pana pari kutukanaka kazhinji kacho igemu rekuachisana mugare makazvisiva izvozvo igemu rekuachisana saka pakutukana pakuachisana papaka panobuda shoko rachandangofunga chauya musoro mangu ndochanongotaura ndikangofunga kuti ndakamuona achidla vanhu anodlawi ndotobuda problem yatinoita isusu social media commentators tinomhanya nechatanzwa pasocial media even we can't see we can't read between the lines kuti but yangove game kuachisana hapana we can't kutofamba negospel nokuti zvakataurwa pakutukana kwevanhu vanhu vanogwadzisana guys vanhu vanorwadzisana munhu anotozama pano chero chawangofunga kutaura chingogwadzisa opponent yako because muri kugwaka muri muground muri kugwa muri muground saka chero chaita kuti abatikane ndichikoko chero zvese izvo zvinenge zvangotaurwa ndikoko hamudzizivi mhanga musipo muri kungohwa uyu yakati chakati tatomhanya negospel uyu yakazodza akazodai uyu yakazodza akazodai ndizvo nazvo we were not there. No one knows whether it happened or not, whether it's true or not. No one happened. Totomhanya negospel. Social media is destroying us, guys. Pafea chapo social media is destroying us. It's destroying us big time. Igame rema views pa social media. Igame rekuachisana, igame rema stars. Mukangoziva ipapo chete matopedza. Mukangoziva ipapo taramba kuitiswa matopedza. Munenge matopedza. Game rema stars, game rema views. Ndosaka mchona kuti nhasi even pa social media anditika I can go to extremes inini personally. I can go to extremes kuti mari ipinde chete. As long as zvokuti who is watching me ndezvakezvo. Ini mari yangu yapinda. Ndo patiri papa. It's social media. Now the third part is you. Unenge uchinditeverera ndikukomesa uchindikuzirira uchidara ndika you are on the safe side. Iwe pozori mu comment section yako. Inini ndiri pa spotlight ndikuita izvi nemaziso enyu. Mangwana, I will suffer the consequences ndiri one. Iwe maybe you will suffer the consequences zema comments ako unenge uchikanda amen.
isocial media. Ukatendera pasocial media kudai so mira ndikupe example munyatso kuona cheko pana vamwe baba so vanotuka zvinyadzi zvokuti muno hauvhuri kwaona live yavo kana kuri kuti kune vanhu vachiri kuona malive iwayo hauvhuri live kuona vari live hauvhuri malive uri pane vanhu hauvhuri malive uri pane vanhu apa vanenge vane straight face yakadai so straight face yekunyatsodai straight face chaiko vachiti zvichita kutsvedza zvinhu zvisingatauriki panhu zvichita kubuda zvichitsvedza kumanya kudai so kubuda zvichimanya zvinyadzizvi ndopaunoona kuti ndopatasvika ipapapa social media kuti yatisvitsa papi. Ukaziteerera zvakanaka ndavachitaura unotoona kuti this voice has been channeled from being an evangelist kana kuti a man of God to this darkness. Kana chinyepa muti ndikunyepa. You listen carefully. Voice roro riri kutaura zvinhu zvakadaro chidika ivoice rakuti it has been channeled from a very good place into a very dark place. Ndikunyepa here. Tikungonesana zvedu. Ndikunyepa here. Am I lying? Unotoona kuti voice iri kai ndirere kuti rikatanga kuti rakupadza kunamatira vanhu pane zvinoitika. Iri rinoita pull down strongholds iri. Rinobvisa kana demoni chechero rikangonzi come out rinodengenyeka kudai nevoice chete. That's the power of the voice. But it has been channeled into zinenge rako zioyo rako zvokuti it has lost its purpose. It has lost its purpose. Social media hamusi kuona guys kuti the devil akutita sei pasocial media. Hamusi kuona. Chikumbiro changu chekuti vasikanaka yes uri wega imbowana nguva yekuti sometimes pota uchipfugama uchinamata uchibvunza Mwari for direction to Mwari, where am I heading? What is really going on upenyu wangu? When is the last time that you kwete kuenda kuchechi kupfugama uri one pachizvako chiti Mwari, when life yangu iri kumbobva kupi chienda kupi? When is the last time you did that? That's a question andikukupa iwo pachizvako. Unenge waneta nekutendera kutsvaga nyaya dzevanhu idzi. Unongozopinda machira kudaso nekutobatwa neupi flat. Takangana nekutoti kuti usvike zuva ranhasi uripedze hausiri iwe wazvipedza nokuti wai unogona kuripedza. Kune munhu atokutenderawo kuti uvate wogomuka mangwana uripo. Tinotokangana. Ndopatasvika. Social media is destroying us. Big time. Big time. We invest a lot of our time muzvinhu zvisina kana nebasa rese zvisingaunzi kana sendi mumba mako. Unoziva kuti if you come pa social media and invest 5 hours of your time muzvinhu zvinokupamarika, I'm telling you by the end of the day pa social media ukana $10 every day kana $5 zvayo haufini nzara paupenyu. You can do something. You can do something. But you as a follower, as a fan, ndikuwa mazari kune wedze kuti mafana amafanzi angu. Nameno ndariwo nepiwe darinzwe piwe diroro. As my fans, antika, okay, let's say these ones are passport light are getting $5 per day. You as fans, what are you getting? What are you getting? Nothing. That time you can go kunema groups kana mapage akuta zvokutotengesa yakana zvechi and sell your things and make $5. Vana vakawana muriwo. The devil has put blankets on blankets on our faces zvokuti we are looking at one direction. Takungoenda chete kungoita kungopushwa kungoenda ameno hatina kana direction yekwatikuenda. The social media guys yati destroy whether tiri vakuru tiri vadiki tiri vachi zvese age group asisina age pa social media varume vakadzi tangofanana tiri same bracket tese. We are destroyed by social media all in the name of entertainment. I am here for entertainment. Ini ndikaishawa social media ndinotofa. That's what we say with our own mouth. Tinopupura kufa kana social media ikavangwa. Kutopupura kunyatso kutobhabhatidza nemuromo yedu kuti in social media ikashakwa ndinotofa ini. Saka musi waishashaya, Satan will give you what you have said with your own mouth because muromo une simba. Musi wainonzi yabviswa anokuuraya anokutora. Because wakataura wega you confessed with your own mouth kuti ini ikashayikwa ndotofa ini. You die.
You asked for it without you unknowingly. Without knowing kuti words akwane power, they have impact. Aikashakwa ndotofa. Mashoko atete chitaura iwayo. Hanzi vanhu vangu vanotsakatika nenyaya yekushayiwa njere. Tari nyika yevanhu vanonzi vakadzidza chaizvo. But kudzidza kwedu hakuonekwi. Njere dzedu dziri limited. Kudzidza kwedu hakuonekwi. Simba redu rakawandira pazvinhu zvisina nebasa rese. Ndoparakawandira. Ndangoti iye uchizane. Andira yaiwo panharaunda tuka ndichi. Ndangoti arega timbotaura timbonisana nenyaya dzemacases nechichi. Ndakaona kuti ndikazvitaura pane zvimwe zvakanga zvichiitika mazuva apfuura kunonzi vapindira vazodii vazotora sadho vadii. Ndikati for the sake of my own children ndiri kuona ari kutosa nemusweka ndichazvitaura zvangu vanidei zvapera. Kuti asikana in the near future weefa ndekupi kumwe kwacho dzidzai kuexpressa mapoints enyu without musatukena nevanhu vamusingazivi, vanhu vakuru vamusingazivi kwavanobva, vamusingazivi kuti vakabatei, vamusingazivi kuti vakatakurei. Musangofamba muchituka vanhu. You don't know. Social media ine varoi guys. Kana muchifunga kuti social media ina varoi, social media ine varoi chaivo chaivo. Varipo pa social media pa vakawandisa vazere pa social media. Unoregwa comment social media. Unoregwa social media iyo ikuregwa social media ukazozvidemba. Varipo vari pa social media. Nokuti takasangana vanhu vari kubva kuma backgrounds akasiyana siyana. Munhu nemunhu chaakabata auzi utakabatei. Munhu chaanacho kune vanotomuka makuseni everyday achimuka anotanga afuridza zvitende. Zvitende zvavo zvinotanga zvafuridziwa everyday achimuka asati avata kufuridza zvitende. Kune vanhu vanoita vanobhiriva mune izvozvo. Kwete anongomukawo achingoti hai ndatomuka zvatokwana ndakutoita zvandotongoita ndikoko. Kwete anomukawo achinamata, saka tiri vanhu vakasiyana siyana. Koita vanonamatawo dzinyoka. Kune nyoka dzinonamatwa nemozviziva. Endai kuIndia uko muone kuti vanotamba nenyoka sei, mafriends nenyoka sei, because vane zvimwe zvimasemi gods zvavo zvinenge zvine mukati vaIndia akaunda nengane chinhu chavanisa pahumapa chinenge chine saini yenyoka. So ndiye semi god wavo. Vanotodzinamata nyoka dzinenge dzine zvimatembu zvazvo zvine mazinyoka yakaiswa imomo vachitonamata nyoka dzavo dzinenge zviti ndimwari wavo. Mukavabvunza ivo chinamato chavo anotokutsanangura zvokuti unogona kutodzoka kuti kudi achikutsanangura panguva yebatikatsira zvimiki zvazvosense. Vanhu vanonamata mukadai inonzi idol worshiping. Vanhu vanonamata zvakasiyana siyana. Zvakasiyana siyana. Saka vanhu vanonamata zvakasiyana siyana vazere futi pano pa social media. Tinavo vanonamata dzinyoka idzi. Varipo vanonamata Mwari. Varipo vanonamata makomo. Varipo vanonamata midzimu. Varipo vanonamata mombe. Varipo vanonamata zvimuka dzakasiyana siyana. Vamwe vane matenda vanofuma vachinamata everyday. Saka iwo wabvawo zvako uko kwawabva uko uri mwana akatokurira murukesheni kumbare uko kana wakakurira mhene kuHighfields uko tafara mabvuku, hauna chaunozongoya uchitukana nevanhu vakatakura zvinhu zvavo zvavanotakura vane zvimashiraini zvavo zvavanonamata. Unobatana nezvausingazivi, unobatana nazvo. Mamwe mathreats anoitwa nevanhu pasocial media vanenge kutoti kujoka vari kuvhundutsirana hapana. Zvinoitika usiku makavata, munenge makavata, munenge makavata, zvinoitika makavata hamuzivi. Kungozoti vamwe vazovi vachitaura pamunonzwa vamwe vachitaura kuti usandinge kuhope paya, musafunga kuti majokes. I've had encounters dzevamwe masocialites echo ndifana kuchira kuti SIS MELLY after fight yangu naNhingi ndakazopinda busy zvokutodaro for the 1 week yese ndichipinda busy tichinetsana kuhope. Ndakatozozviona kuti asi mafanisi. Ndakazozviona kuti asi mafanisi. Vanhu vanotoita zvokunotestana masimba kuhope. Kana masocialites ada kudza ichokwadi ngakudze ichokwadi. Ngavakudze ichokwadi. Vanonotesana usiku hazvipereri, mafaiti mazhinji hapereri pasocial media pamunenge muchikuzana papa. Ane kwaanoperera. Ndine vandaitotaura navo vaitotaura kuti mukaona panonyora zvisiyana neni usandivinge usiku. Musafunga kuti majokes aya. Vanenge vachitoudzana zvinhu zvinenge zvichitoitika makavata musingazivi. Don't be part and parcel of that. You are just a child. Hauna chaunacho. Ngoriwo mwana ari kutongoti entertainment kunakirwa, but it's dangerous as it is right now. Patasvika patisvisa social media it's damaging. It's I mean, yes, it used to be toxic, but it's very gonde gundu zvemazuva ano hana inotorova chaiko. Social media. Never trade carefully. Trade carefully chaiko chaiko. Because Satan ari kutonga is at work. The devil is at work.
and he wants to make sure kuti achasiya ari kuchatora ropa, achadonhedza vanhu, achatora vanhu achaenda navo kurutivi rwake, achatora zvekutotora zviya zviachienda navo kumadifferent shrines ake Satani pasocial media. Ende ndakazvitarisa inini zvangu ndiri ndega ndiri kuteere suko ndichiona kudai suka chokwadi the devil is winning. Ndiri kunyepa here? Mbopinduraiwo guys, ndingotaura ndoga musingapindura zviti, tauraiwo. Am I lying? Ndinombogara ndakatasada ndichiona ndisingakomedi, ndichingoona ndisingakomedi. Mazano I've channeled ndogara ndichinamata spirit, ndikutonamata nezvazvoti Mwari ndibatsira ndidikwa nguva ndichiisa makomedi anga kashoma. Kana ndichiisa komedi yangu musi ndiko kungosafarawo kuri kunakidza kuri kudi. Pane zvimwe zvinyanya I don't want to be part and parcel of, ndinotomira kure kana kutodarika ndisikana usatomboda kuteerera. But mukatasa chako chako you can see kuti unotoona kuti the devil is winning. Pa social media he has captured people. Haana here kubata pa social media. Iwe uri kusaidi kupi? If it's God is to come today, tiri panapa zvikonza atouya apa. Tukuendepi? Me and you, do you think tukuenda kuna Mwari kana tukuenda kuna Satani? Me and you, do you think tukuenda kupi? Tukunowira kupi? Kwete nezvinhu zvekumba kwedu kana nezvechika social media. Tara social media. Where do you think we are going? Vadonha izvo zvitopota kuti muona dongorera pamawindo enyu Mwari vauya, pana Satani akamira pasaidha pane nyanga dzake, pana Mwari akamira. Where do you think we will go? Nenyaya ye-crossfire ye-entertainment. Ndagara akambokudza ndikati vanangu, social media if you use it wisely you can create opportunities, you can make connections, you can get helped by total strangers. Vanosangana pa social media mukumboukama mopesera mave hama. Ndakambokudzai. And it's true. Vanhu vakawanda vakaumba ukama nevanhu pa social media. Vanobatsirwa nevanhu ivavo nhasi. Vanhu vakawanda vakaumba ukama pa social media. Vamwe vakaenda kune dzimwe nyika nekuda kwevanhu vakasangana navo pa social media. Not kuti wakakosha stereki munhu yandori nehama dzaifunga kuti aendese kune nyika kunyika dzimwe. But iwo wakangwanawo favor. Ende ukatogwa ukapuswa kune imwe nyika iyoyo. Not kuti wakangwara kana kuti haikona social media. Just to know how to use social media. Nhasi cheche ndikati kuna Rufaro Peju. Ndoda kuya kwaAmerika, ndikaenda kwaAmerika nhasi. Ndinombona rari panze. Ndongotaura kuti Rufaro ndasvika shamwari. Ndadzimigwa phone. Anototi muripi uyai. You create relationships based on the way. Makambona kuti ndichide ngoti mazano I don't know what is really going on really. Pane pambanemo yazozati padare pana pane vanhu vakuru vakawanda vari pana pandosiva. And ndinoziva zoti vanhu vakuru vakaumbovaoni kana somewhere else vachinyora but of this last months I'm shocked. Mazira ndikutsvara mazira makuru mamwe makuru kundidarika. Vandaitoziva kuti havawani kuzvinosiyana nebasa rese kana kupi. Of late unonyatsona kuti Satani akepta zveshuwa. Vaimbotodzora zvekutodaro. Inini ndaitoti ndikaita miscellaneous ndaitongwa kuseri of late macomments anenge achitonyogwa unoti ndivo here. Uenda pacomment kunovhura profile kuti unyatsokumeka sure kuti ndivo here kana ndikutodza kuona. Ungoti Mwari batsirai. Mwari tibatsirei. It has taken us the worst direction, social media. Let's be very careful. Vadikani mukufamba. Be very, very, very careful. Be very careful when vanaumira zvakanaka. Pa social media app. Don't judge people by their dressing. Kuti hamusalad uyu hapana. Hey, you'll be shocked and surprised. Vanhu vane zvakarema, vane zvakakomba. Havangakudzi. Don't be too blinded by social media. Vanhu vane zvakawanda. Zvizhinji. Vakabata zvakawanda vamwe vacho. Vamwe vari kutoita untimely death pa social media apa. Nekuda kwe-social media. But we don't know. You will never know. Because hazvizobuda titizozvizivi. Ndochikonza afa. Haagwara. Hatisi kuzoziva chikuitika chii.
Let's be very careful. Remekedzai vanhu vakuru mamunofamba. Kana achingori mukuru kwauri, chero akakudii ngoti miedzo imhembo dzekudarikawo miedzo. Ndatisiyana nazvo udarike. Protect yourself. Ngosiyana nazvo udarike. Chero ukangoti sometimes sorry chai. Sorry kani. Sorry udarika zvako. Protect yourselves. People are evil. People are bad now kunzoku. All in the name of social media. And the Maria Sukayoi. Maria Sukayoi. Yatishuta pasiri. Munhu wese wants to have money. Munhu wese wants kutoitsvaga. Saka chero zvataita iko zvino kuti mari yacho ipinde. Chero zvazvaita kuti mari ipinde. But tozokanga nedu kuti after that there is life. Now after that mari yauya inouya weishandisa zveshuwa yopera. Kune life iriko. Kune life iriko. Ndataurisa. Ndakuinda zvangu guys. Pana ndoda kutaura here ndisati ndaenda. Pana ndoda kutaura here ndisati ndaenda. Fara unozati pamwe pacho unombonzwa inini sendimanje ndine the spirit yekunzi taura. Pamwe pacho ndita nharo that ndineka ndotoshari chichikunyatsomboitika kwandiri mazuva ano. Ndozoshaya. Chinhu chandofunga stereka. Ndikachifunga chinhu chinoitika. Ndika 2 days chindishungurudza chinhu nditozochinzwa chatoitika saizvozvo zvaitondishungurudza 2 days. Nhasi ena itobvunza Mwari ngati Mwari, what is this? What is this? Chichi kuitika. Pane zvandaifunga 2 days apa ndaitoziva yaiuya seansa kwandiri so nditi ichitonge ansa somewhere else. Zvandaifuta 2 days ndichifunga yadzoka seansa iyoyo chaichaya nhasi manje in reality. Animon. Pane pamba kuti nechinzoti nditaure ndobva ndati nditonge ndikutsvaga dzvene nditonge ndikudi zvikana izvi. Ndopesera ndaramba kutaura ndichingoti pesera kutogwa nenzira isiriyo. Animon. But apa ndangoti ndatovata ndikangoti zvaramba zvichingondinetsa ndikati iga nditaure. Pachawana 1 2 vanonzwa chete ndo varikuda kungonzwa vanzwa ivavo. And I hope it's done. Let's be careful guys. Let's be very careful. Very, very careful. Very careful. Above all, iwe pache zvako chiwanirewo time yekuti uri wega kumba wako umbowanawo time yekuti umbotaura naMwari wako. Taura naMwari wako. Umbonyatsoenda pana Mwari uri 1. Umbochema pana Mwari. Kumbire Mwari kuti vabreak all the cases and all the cases dzakaitwa pamusoro pesa rako pasocial media nevanhu vasingazivi apa. Vamwe vaitokutuka nezvimwe zvanoziva pamwe. Vamwe vanenge vachizoti pandakadzwa chakati nanhingi life yangu yakabva yato zvangu zvakatombodai. Umwe anenge achitozviziva ndakatozvongorora akatozviona but aichingoti hazvina basa. Umbodzokera kuti Mwari ndibatsirei ndisunungurei pane mhepo dzese zvinhu zvese zvakataurika zvese knowingly and unknowingly pamusoro pesa rangu. I cancel everything. Mara ndinunurei. Protect me. Ndirwirei. Kune mashoko anotaurwa pamusoro pangu. Mashoko angatukwa achinzi kutukwa pamusoro. Unotukwa chokwadi ugozvivigirwa kutukwa pamusoro pepenyu wako. Kuita chituko. Life yako kuita chituko chaicho. Kuita chituko. Pane mwana wandiri kumubatsirana naye kuseruko. Ndichamunza palife mangwana. Mwana uyu ndotohwa moyo. Mhuri dzangu inoyerera ndikatanga ndikada kuti ndifunge zvaari kusangana nazvo. Mhuri dzangu inodona. Mwana mudiki. Satani wacho muombe. Munonzwa muombe kuti ndombosvika pakuti munonzwa daily. Pane last week yese akaita every day raindifonera. Panenge pane chinhu chinyuwani mukati moupenyu hwake. Chete kwete chakanaka chekuparadza. Every day. Day number 3 panga kundifonera day number 4 ndatoziva kuti achitofonera pane chaitika chete. Akapinda pafasting. Ndikamuti ndimbopinda pafasting mwanangu unamati. Akanga akufa nenzara. Ndikati idya. Ari pafasting hazvina kumira guys. Makambona uri pakati pefasting pekuti uri kuti ndikuzambata fastinga. Murume wako ubva ashutwa pauro apa. Ndopa akapinda mwana iye. Tainamata pafoni setinopenga masikati nemwana iye. Ondifonera iwe pamwe ndiri kubasa ndopinda mutoileti ari kuhospital akuita kunge munhu akupenga. Ndichamunza palife mangwana. Because izvozvi ndambotaura naye panga chiti hakuna magetsi but ari kuCape Town kubatira kera sara ne 6%.
uri mukati mekuti ndikugwa nefasti ndikugwa kubvisana nemweya kumusha zvobva zvoenda kunobatana neboyfriend yake zvokuta iye zvonobatana neboyfriend yake nanhasi mangwana ndichakutadza mapikicha boyfriend bullet riripo pauro apa akadzira doti hatichatovhisi rotoonekera kude hatichabvisi hedu tongorongoramba radaro tainamata masikati achienda kuhospital papa ndoti board of conduct ndiwe unosvika uchibata muromo tochema tonamata pafoni ndaichema dzimwe nguva ndikunangara mumwe musi wakanifonera ndiri mutauni ndichifamba ndiri kubasa neservice use aka ndakatanga kutaura ndoga ndichimutauni ka munhu andaifamba neservice use akati are you okay male ndikati yeah, I'm thinking aloud ndichitaura ndichenda ndichinamata ndichifamba misodzi yangu ichitoera kudai akati you are crying ndikati no I'm not crying pane chinhu chandipinda musiso patakazviona kuti ndainyepa because panga pasina mera zvakada every day roupenyu hwake guys tinogwa nemweya hatigwi nenyama neropa nyama neropa ndogona kukudubura ndikati ndawina tugwa nemweya yemuchadenga yatisingaoni mangwana achakudza ega ndikakudza iye ndozoita kunge achakudza ega mangwana mwana iye achakudza ega antombo nezuro akandisendera maproperty yake mbatiti tengesai social washing machine fridge tv ndikati hakuna chinhu zvatiri kutengesa hakuna chinhu chauri kutengesa I know what she's been through pesa apa pamwedzi wese uyu nerendi chachanga kudzingwa mba ndikati you know what ndinokutumira mari ukwanise kuwedzera ubhadhare rendi but haina kukwana ndakumutumira mari yakakwana ndakamutumira uya ndaive nayo unyanza kuona kuti tinorwisa vadikani but sometimes we fall into the trap of the devil without us seeing kuti we are falling into the trap kurwisa kuriko but ngaisave minyama imwe rwiswa yekuti uri kurwiswa nezvinhu zvaunokwanisa kukunda zvaunoziva kuti this is what is going on with my life kune zvokuti unoshaya kuti unonzwa kunzi wakakesiwa nemunhu some of the things we can avoid ndikati hakuna washing machine ati kutengesa hakuna fridge ati kutengesa God is in control mwari vanoziva akati simeli ndaneta ndikati hauneti patinoperera isusu pfungwa dzedu mwari ndipo panotangira handi ticharamba tichipushana mwana mudiki the thing is 27 28 but mukanzwa zvinhu zvasangana zvikwapenyu dai musumudza maoko enyu anotora nemaproblems ekuti haana nguva yekutsara achitedza zvinhu zviri toxic nokuti anoiwa nepi nguva yacho iye pache zvake munhu akatoremegwa haatoconcentrate pache zvake let's be careful vadikani kunze kwakaipa toti varoi hama dzedu dzakatikomberedza dzatinoberekwa nadzo dzeropa totizve kunotsvaka zvevaroi vatisingazive kusocial media zvinozonyanyisa guys ndakurara zvangu pano mwera ndambotaura something sandarara pane mumwe randataura something sandarara anzi pray for us mamuchagona kuzvinamatira here inguva uda tinamatira 2 masikati dzekuamerica dza3 dzekuamerica masikati uda kuti tinamate vanhu vari kuafrica muripo here apa kwangosara vekumadhiaspora chete because kuafrica kanguva dzabaya alright ngatinamatei timbonamatirana tese sevanhu iwe uchinamata uri ipapo tichinamata ndichi problem yedu tavanhu vakutya kunamata nokuti takutya kusekwa kunzi vanonamata chiko kwavatibvire vatadzi varoya chii chavanonamata ivava hapana chavanonamata regai vajaji let them judge but God is the overall judge vanhu havashai chekutaura muziva people havashai chekutaura no matter what they will always have something to say and they will not stop judging vachakujaja nezvinhu zvavanoziva izvozvo iwe uchiziva kuti ndative kumberi kwokumberi ivo vachingokujaja nezvavanoziva izvozvo that's people for you anokuziva iwewe ndimwari ndiye munhu anokuziva hanzi navince terrible vince hanzvadzi yangu tichakunamatira ndatopedza so iwe unoziva iwe unoziva ngatinamatei alright let's pray usati mainda ngatingonamatirai hanzi pray for me and I'll pray for you ngatitsinzine tinamate baba toda kutendai unyongwe nemadekwana nhasi mwari
mangwanani kune vamwe, masikati kune vamwe, patitangoya muzita renyu panguva nemadekwane. Mwari muri Mwari vanotaura Baba, muri Mwari vasinganyarari. Toda kutanga nekutenda zuva rese ramaswera makatichengeta kusvika panguva ino Baba, nekutitendera zvakare Jehovha kuti tirare tiri vapenyu panyika yevapenyu. Baba, muchatimutsa zvakare Jehovha tiri vapenyu panyika yevapenyu. Baba Jehovha, tikomberedze nemweya wenyu, tikomberedze nerudo rwenyu ramweya mutsvene. Baba, mhepo dzingasimuka, mweya inofamba, mweya inorwisa usiku takarara. Baba, ishayiwe simba, ishayiwe mukana. Baba, tinozibhilivha Baba ngati muupenyu hwedu Baba kuti muri Mwari vasinganyarari, muri Mwari vanotaura. Baba, munotaura kuvanhu venyu, hamutauri kumatombo, hamutauri kumiti Baba. Soko renyu parinotitsiura Baba, tipeiwo mweya wokunzwa Mwari, tipei mweya wokuzarura nzeve dzedu dzemukati tinze kutaura kwenyu Jehovha. Baba Jehovha, tiri kurwa nenyama, tirwi nenyama ndiro pasina mweya muchadenga tisingaoni. Tiri kurwa nemweya iri muchadenga Baba tisingazivi kuti tiri kurwa nechii Baba. Baba Jehovha, Baba kune vamwe vakaiswa macases Baba vakataurwa zvakawanda pamusoro pepenyu hwavo Baba. Kune vakaisirwa kutukwa pamusoro pepenyu hwavo zvokuti raitinawo zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka Baba. Pavari Baba vasi kuziva kuti chii chiri kuitika mupenyu hwavo Mwari. Baba, nekuda kwemasoko akataurwa pamusoro pepenyu hwavo Mwari. Vamwe vakaudzwa kunzi havafi vakaroorwa nanhasi havasati varoorwa Baba. Vamwe vakaudzwa kunzi vafi vakabata vana nanhasi havasati vave nevana Mwari. Vamwe vakaudzwa kunzi basa harifi rakamuka uchafa uchingotambura nanhasi vari kungofamba nenyika Mwari. Baba Jehovah, we want to reverse all those cases in the name of Jesus Almighty God. Father, we plead for your mercy Jehovah. Tinotsvaga chiso chenyu, tinotsvaga hanya dzenyu Mwari. Baba Jehovah, nunurai vana venyu Baba, tiitewo zvakanaka Ishe wangu wamasimba. Baba, dzimwe nguva tinotadza nekusaziva Mwari. Baba, dzimwe nguva tinotadza nekuziva nekusaziva zvese Baba, asi tiri vana venyu Baba, tinouya pamberi pouso hwenyu Mwari, muri Mwari vanotiregerera. Munoti ndiedzei mone kana ndichikundikana Jehovah kuzarira mawinda angu amweya mutsvene kuti ndikuitirei zvakanaka. Munoti Baba Jehovah, kunyange zvinhu zvako zvakatsvuka semucheka mutsvuku ndichazvichenesa semazai echando. Munoti uyai mose makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Baba, ndomukana watinawo tiri kuuya Baba nekuneta kwedu Baba nekuremerwa kwedu Mwari, kuti Baba turai mitoro Baba yakatikomberedza Mwari, turai mitoro Baba iri kuteverera Baba. Baba, zvivi zvemadzitateguru edu Mwari zvamakataura Bacharo Baba nezvivi zvemadzitateguru Baba zviri kushungurudza vazhinji muzuva ranhasi Mwari. Baba, vana havana chavanoziva asi vari kufira zvakare Jehovha mhosva yemadzitateguru Jehovha. Mwari wangu ndaikumbira Baba, Mwari wenyasha, Mwari wetsitsi, Mwari werudo, muri Mwari vane nyasha, muri Mwari vane chekuita, muri Mwari vanoregerera Baba. Pindirai zvakare Jehovha Baba, mununure vana venyu Mwari. Tinunurei Jehovha tiri vana venyu Baba, titeere masoko enyu Baba. Tinunurei Baba, titeere mafootsteps enyu Mwari. Baba, we know the devil Jehovah is come Jehovah Baba to kill, to destroy Baba, and to steal Baba. Indeed he is stealing from people Jehovah Baba, he is destroying people even on social media. Shukuru sei Baba. Baba, vana tichaoni chakanaka nechakaipa Mwari. We busy glorifying Baba the evil of the devil even pa social media Baba. Tinowangwa Baba chisa mbiri Baba nekuglorifya zvinhu zvisina maturo Baba, zvinhu zvamunosema zvakare pachiva pamberi pouso hwenyu Mwari. Baba, tiregerere iwo Mwari, all in the name of entertainment Baba. Tiregerere iwo Baba, mutiregerere Baba, mutitsiure murimi Jehovah wangu wehondo wamasimba semunogona Baba. Tisarambe tichingoramba tichingoripita the same mistake each and every day Baba. Tipewo direction yenyu, tipewo gwara Baba, dzosai mumwe nemumwe zvakare paposition yake Baba. I believe Mwari pane position Jehovah yamakatisa kudhara Jehovah before all this social media Mwari. Baba, taive vanhu vaikuzivai, taive vanhu vaikunamatai, taive vanhu vaitsvaga ukuru hwenyu mambo hwenyu nguva dzose Baba. We don't know what has happened to our lives Baba, tisvike patiri muzuva ranhasi Mwari. Baba, tidzoredzerei tiri hwaira dzenyu dzinorasika, tidzoserei pamaposition edu Baba, timire zvakare Jehovah sepakutanga. Rudo rwenyu rwepakutanga tisangana nemi Mwari, taikumbira rudo rwo rudzoswe nemisho wangu wamasimba Mwari munogona Baba. Ndanamata Baba, I cover each and everyone with the mighty blood of Jesus, oh Lord. Father, I speak life to your people Jehovah, and life in abundance, oh my God. Father, I speak Jehovah Baba, Jehovah mabasa mbuta wanu kungati mupenyu wavo Mwari. Give them jobs Jehovah to go and work Baba. Baba, give them the heart desires in the mighty name of Jesus, Almighty God. Father, we break every curse that has been said by people upon our lives, oh Lord. Every negative word that has been said to us Jehovah by people that we don't know and people that we know, my God. Father, we stand against it right now in the mighty name of Jesus, oh Lord. Father, we break it this evening Jehovah in the mighty name of Jesus, Almighty God. Father, we say Jehovah, no negative word Jehovah shall have power upon our lives, oh Lord. Nothing that has been said by people Jehovah that is negative shall hold water upon our lives, Almighty God. Maroma Simbose Baba, we speak positive Jehovah words in our lives, oh Lord. We speak life in our daily lives, Almighty God. Baba, tinotaura Jehovah upenyu Mwari. Tinotaura Jehovah chakafa chakanga chimutswe Jehovah kupenyu Mwaba. Tinotaura Jehovah about the dry bones to come back to life, Almighty God. Most of the people Jehovah, they were now dry bones, my God. We were now dry bones, Almighty God. Father, we are speaking life into those bones, Almighty God. Father, we want to see ourselves live, my Lord. We want to see ourselves live, Jehovah, and live for you, mighty God, not for the world. Those Baba who are sick, Baba, we speak healing. We command healing right now in the name of Jesus, oh Lord. Send Jehovah the ball of fire to go and touch wherever Jehovah that is paining, oh Lord. Wherever that they are having problems with Jehovah, those who are struggling with their marriages, Almighty God. Father, we speak restoration, my God, in those marriages, Almighty God. Father,
Father, we declare restoration, Jehovah, of marriages right now in the name of Jesus, Almighty God. Restoration, oh Jehovah, of relationships, my God, in the name of Jesus, Almighty God. My families are breaking, my God. Families are broken, mighty God. Father God, we pray, Jehovah, for your restoration, Almighty God. Father, it's said, Jehovah, to see things happening, Almighty God, when you are there, oh Lord. Father, we stand in the gap, my God, and cover each and every one, my Lord. Father, we pray for families, Almighty God. Baba, kuti your miracle should happen, Almighty God. Baba, ndataura mwari wamasibose mwari munogona. Baba, makataura chatinosunga pano pasina kudenga chasungwa. Whatever we bind here, Jehovah, it's also bound in heaven, Almighty God. Mwari wangu baba nezvamakataura kuti mesokore you cannot go back against your word. Baba hamukundikani, makataura ndimi mwana tisiri takataura. Because you said it, Jehovah, you shall fulfill it, my God. Baba ndinonamata Jehovah madekwana nasi Mwari. Let the spirit of love, Jehovah, follows us each and every day. The spirit of forgiveness, my Lord, Father, we pray, Jehovah, that it follows us each and every day, Almighty God. Baba, Jehovah, remove all the hatred, Jehovah, that we see on social media, Almighty God. The hatred that we see on each other, Baba, hence we don't know each other. Father, we pray, my God, kuti Mwari wangu visai, because you alone is love, my God. Baba, you are love. You always encourage us, Jehovah. You commanded us to love each other, my God. You commanded us to love one another, Almighty God. Something that we are failing to do, Jehovah, as human beings. Jehovah, bring back that love, my Lord. Father, restore, Jehovah, peace and love, Jehovah, amongst your people, Almighty God. Tumira imwe wenyu mutsvene, Jehovah, uve nevanhu venyu nguva dzose, Mwari. Patinenge takuda kukundikana, Baba, tidzorwe nemi, Mwari. Send, Jehovah, your voice, Jehovah, within our heads, Baba, kuti tidzore, kuti takurasika, Mwari, tidzoke pakuipa kwedu, Mwari. Baba, ndanamata, Jehovah, ndanamata mutsvene wavatsvene, ndanamata, Mwari, vanonzwa, muri Mwari vasingakundikani. Zvishoo zvevana venyu vese vari pano, Mwari, munozviziva. Zvavanoshuvira mukati memwoyo wavo, Mwari, munozviziva. Mwari kuchema, they cannot go to sleep, Mwari, nekuda kwezvikonzo zvakasara zvatisingazivi. Father, I command, Jehovah, kuvata kwavo, Mwari. I command, Jehovah, peaceful sleeps, Jehovah, Baba. Vakatungamirwa nemwoyo wenyu mutsvene. Tiri vatadzi, Mwari, musakanganwe. Tiregererei, Jehovah. Takakutadzirai tikasasvika pakubwinya kwenyu, Jehovah. Tiregererei, Mwari, Jehovah. Takatadza nekuziva nekusaziva. Tiri vatadzi, tinobvuma pamberi pose wenyu, Baba. Ndakumbira Mwari wangu mutibate. Ndakumbira Mwari wangu tigonerei. Baba, munotaura zvakare, Jehovah, Baba, kuti vese vachafugama pamberi pose wenyu, Mwari, muchavaitira nyasha. Motaura zvakare mukati mesoko renyu, Baba, kuti mabvi ese achafugama ende ndimi dzise dzichataura kuti ndimishe. Indeed, Baba, tiri pano panguva ine madekwane, Baba. We are speaking with our own mouth, Jehovah, kuti you are the Lord. You alone is the Lord, my God. Besides you, there is no any other that we know. Baba, tinokupai mbiri, tinokunabatai, nokuti muri Mwari vakatendeka. Baba, chigarai pachigaro chechinyasha. Torai glory yenyu, Mwari, kuti ndimakaifanira. Baba, silver and gold we don't have. What we have is the name of Jesus. Baba, tinokutendai, Mwari, the name that is above all names. Zita risingaperi simba, zita ripamusoro pemazita ose. Baba, nezita raJesu namatwa kusingaperi. Amen. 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 Right, guys. Tanamata. Mwari wakuite zvakanaka. Thank you for 20 stars. Thank you for 20 stars. Mwari wakuite zvakanaka, guys. Muratiso munyasha. Speak again tomorrow. Good night.